ndeipuwe judgment. Badala mari ipindi. Mari ndakaenda kupaisa. Yes. Oh. Ndinda kuandika muone nemota. Masamu. Mwambe masamu ngati. Yekutunga makabizera. Antizimu kuti iya yanga iri masamu ndo ndakapa mukuru kuti aende kumasamu. Wakatira mari 40. Andiseka. Yanga iri masamu. Kuna sistema gani? Bisa kwenye dola zitungwa si. Yanga iri masamu. Right. Jisle maka garanya papa gara munuanda garaya. Rundora Francis ndiwe changamire anonzi Rundora Vincent ni muri yake ambura dalenya vanakuya. Nyaya yawe na Francis pano nyaya ndekundipuma uye kundirowa. Ene mboza abo chipalima redara pana kile. Pada wani. Makanya, kita orangnya apa? Wadah tahu pada nici. Mudah perhitungan. Bukan jadi, mudah pada. Jaga kuita rajo, jaga tahu rajo. Mudah kaya ke. Anyure mabaran. Ini, kita orang di ini ni dulu pada ni zakat. Lima kos apa bisa. Yo bangsore mam. Mamiri ngakatanya yenge yaka ifunga pane bepa iyo rakanyangazo rege yakanzi Alexander family versus Vincent family. Nekuti nawo yaka pale pakakangaisa pakuti France. Yoti mukora tese takadai so kuti ngeze ndikusumira nyacha pa. Muchona takadai so tiri ma brothers number 1. Tina baba wedu wakashaika basi na mai. Saka tina baba mnini wakasara wale. Baba mnina wakashekirwa nemwana wawo musikana akashekera South Africa. Asheka mwana wetu akamuiga. Tamuiga musikana uyo akarongwa zuwa renyaradzo. Zuwa renyaradzo akarongwa buru zuwa 19 April. Mumashure ma 19 April baba zvishoko ndwakandidaidza ndine shop ndichirani. Ndobva mwana wangu uri kuhere kushop ndikati baba ndiriko zvikanzi ndikukumbira kuti usvike kuno. Ndobva ndasvika kumba kwekwe zvidi baba ndobva tondedzera kuti tinogarisa nyaya dzotase pana pandinogara ndega. Saka tinoti mukirina upamba muonzo midziyo yenyu pano. Saka takaita saizvozvo 19 akasvika tikaita nyaradzo yedu makiri Friday. Then murume wemusikana wehanzvadzi yedu akashaika kusvike ngari South Africa akakwanisa kusvika musi wa 19. Saka ndetigaisa zvoti rinonzi musi wa 20. Saka takaita nyaradzo musi iri Friday. Tikangokumbira vanhu vebanzi kuti vangoti tinomanhira kuti kuvaraidza mari. Then vanhu vakaita kusvika musi Saturday makuseni. Pakasvika muzukuru wangu mwana watete tikamukumbira tikati one vanhu vechechi havasi kuita sei havasi kuuya. Saka iwe tiri kukumbira kuti totipinzirwa misa anoita pastor weChurch of Christ. Tatokumbira muzukuru tipinzirwe nemisa tivanhu vanokuparara vangaramba vakaita sei vakagara. Zvechokwadi muzukuru akaita saizvozvo. Vanhu vakapedza kuita misa yavo, vanhu vakadya, ndobva panzi kune mabhora ariona, ndobva tabva edu paya taita kumabhora ariona. Vakomana vaningi vedu kwengwani. Takaenda kumabhora, tapedza mabhora pataenda kumashopu. Tiri kumashopu swero ndobva takawaningi vedu nguva ipapo vafanirwa nababa. Zvikanzi vanhu vechechi vaya waita sei wauya. Saka takabva kubva wakuya kwatinenge tiri tikadzika kumba ndina mukoma wangu watiri waini. Zvinanedza ndofunga kuti mapasti 7. Takasvika pamba pangu inini ndakasvika pamba pangu inini chida kuti titore mabhachi tichikwira kupinzwa vanhu vechechi waita sei wauya. Takasvikaona pamba pedu vanhu waita sei wakiya pamba pangu. Ndobva takwira tikati nazange tinopiwa makiti tiita sei totipinga titore mabhachi tione mara yetoita panyara. Zvechokwadi takaenda kumba kuya takatosvika vakagara padare paine varume vanhu vechechi unenge wasvika zvechokwadi vakasvika vaine pandamu yavo wakatopakawo musoro then
futsa zambara rawo wedaro wenguva kuno kwechechi wari kumusoro muchana. Saka takangosvika padare papa chiotekedza tichipedzana nababa hatinambotora kana 5 minutes. Pane mombe yekenge yauya nemuzukuru wangu aida kubhadhara mombe iyi uri musi akanga atobhadhara kudhara mari yacho atipa inini ndopandatenga mombe ndopandasira baba apa. Saka ati tine urongwa nemombe iyi uri musi weSunday chiti kana pedza zvechechi then ndochipinza mombe yehomai yemuzukuru musi weSunday. Saka waning'ina wangu awe kubvira wayo wakanga wasingazivi kuti takaronga nani nababa. Saka petakasvika pamoto paya tisati tamboswedzana newamwe kudai muning'ina wangu mwanonzi Witness akatanga kuti hey guys ndimi murubva kutosvika tinoda kuti tibva tagara tataura nenhau yemombe yemuzukuri. Ndikati omana honai nhau yemuzukuri kai pana papa wandidziwa zambara ngatimboterezwa zambara nhau yemombe yemuzukuru toita sei totaura mangwana. Sezvisinewo tatakafuka tiri pamoto hatina kuzoti kune vamwe vanhu vari kusaidi zvikanzi nemuning'ina munoti titerezwa vanhu vezambara zvei tine basa rainazvo izvozvezvo isu tokuziva kuti ndimi waroi wacho inini Witness ndimi wanhu wacho ini kumasuro kwatitoziva kuti kune mupanhatoriko kumasuro kwekengabva kuSouth Africa aine bonza ndobva anoda kurua kubhira zorongo kagara pacheya amo ndobva anoda wati po nezibonza rere bva wapotsa ndobva wandorwa pacheya yangu akagara. Tikati pamwe advaisa amene umwe muzukuru ndi ndobva wabata musadaro zvotisatibate musapindira nyaya dzisiri dzedu ndobva akauya ndobva auya kubva anditi futine pane baba nebonza rere ndobva watanga kutaura kuti anzi wapana maspray yangu ari dakuti wapisira panapa makauya hanzvadzi yedu imimi maspray edu ari wapana uyo akamhanya mhanya nezvigubhu asi munhu ekenge aine zvigubhu izvi manje ekenge ari umwe muzukuru panext door pedu ekenge aitakutakura vakomana avo ekenge atoyowo kunonzi kumayiro kune nanambuya wacho kuti waende kunyaradza ekengeri tina peturu dzedu zvanzi dzaenda nangoni peturu handingikona. Saka wakandirova kuti ponda inini bhenda ndakati vanhu vanondipisira pazvigubhu zvaungaita zvezvezvo ndobva ndamhanya manje apa blazi wekenge watokwarawo panapa inini ndakwarawo pangandorwa nebonza ra ndikati wakanondipisira panapa ndobva ndamhanya wakandisora kudai so ndobva wandirwa guna ndobva wakandita pati nekuzvipira nekuchina neweti pa wakomana va. Saka ndomamira chezvakaita saka takatakurwa nemotikari uri musi weSunday kuti tiwe kuhospitari kuno. Infact ndingakuti zvatakaita takati musi wetakapondwa iwoyo takadzika kumba ndabatiranwa newana ndobva tauya kumba kwedu kuno ndobva tawanzwa kutaura komana vari kudzika zvakawanda wanda zvanzi tonovapisira mumba imomo ndobva wakatanga kusvika kumba kwemunini wasvika kumba kwemunimina uiwavo ndobva washaya wani ndobva wadzika pamba pangu ndobva wakatanga kundorova madhoo bva watanga kurova madhoo ndobva tati mana tatobdzika tatokuzasi kugeti ndobva tati vanhu vanoda kutipisira mungoma handi tinotsvaga pekorabva tatirekedza nende pane muzukuru wedu tindorara ipapo takawanzwa wachitaura zveshe kwada uchitangwa kupuronda bva taenda tikati homa nezvaita gumbo rangu iri regedzai tiende kutara tindokwidzwe motikari tiende kwarisara takamirawo patara zveshe kwadi tikashaya motikari tashaya motikari kuna takatanga kudzoka futi back tiri patara ipapo ifi takawanzwa kutaura wari kuti wanga utotera uyu manje. Saka uyu ndobva wandomutera ndokubva wamusvikira kumashops ndokubva watanga kumuponda kubva ikoko kusvikira pamba papaine nyaradzo aya wasati wari padhuze neparwizi wakakwanisa kumuponda uchibvoko ndokubva watora dombo wachida kumutsitsira dakumurayira panapa pane mumwe mwana wekwachibhora wakanga aripo pairohwa uyu ndiye akazoti mukomana yanga abata dombo yokuSouth Africa yachida kuti akamutsitsire parwizi pane matombo akaiswa so ndobva abata dombo riya ndobva watema mabonza zvanzi aurati wativharidzira pamatombo bva watora mabonza pamuti pamugama aripo ndobva watanga kuponda nemabonza ayaya ndobva wakwira naye kumba isi tatonzvenga wedu tatopihwawo imwe dzimba dzekurara panonzi kwamachionyika ndopetekezenge tatorara wasvika kumba kwaikweko wakamubatirana ndingakuti uyu pakasvika pamba wakatanga kumupondera ipapo zvikanzi namudharo wacho ndosaka ndakabvunza ndikati mukomana wari kuuya
wakamubatirana uyo wachida mukanda muchoto amhino mai wekenge wari muzukuru wedu mwana watete ekenge ari kunewa nhokwa ari kunezambara pakaona wabatirana munun'ina uyu wachida mukanda muchoto ndiye akaridza nekuti mai ndobva wakabva wazorekedza munhu uyoyo mufana ndomufana ndobva atakurwa nemufana uyabva anoradziwa pano saka amakuseni esande takutsvagirwa nemotikari isusu takaita kutotsvaga kuti komunun'ina ari papi takamuona achiuyawo zvechokwadi akazvimba maziso ese riri ropa rega kumesa hapana kutoonekwa kana kuti kudii bva tazototakurwa nemotikari bva takunobva tarapwa bva taripotawo munyaya dziri kupolisi saka kupolisi kwacho hatisi kuona zvinhu zviri kufamba handitiuna nhasi ndonhau yacho iripo iyoyo amene kana pane pendasirira wakomana ndo wakatodzokera kuSouth Africa akakurwai akatirwa wekuSouth Africa anga ari one wamwe wacho ari mubulawayo panotouya mapurisa pavanotouya uku wachiuya vachiona mudhara mapurisa akanga atitaura kuti munototifonera kana wachinge wauya toita se tobva tavabata takawafonera zvichokwadi musi kutanga wakomana wakabhatisa nemuakwanyaya right second time ndobva wauyazve ndobva wafonerwa nemufana wakomana wana kubatikira mapurisa haana kuuya kusvika nanhasi akatoita katatu ndichifonera hawana kukwanisa kuti wauyoziwabata musi wa 7 ndo endaka ndichiripota that case kuno ndakazokuona 7 ndobva mandibvunza kuti muda kuti kotenyi itwe musi wane tikati tikutaisa tikutoona unobva kuna chinhoi vamwe kuharare tikati tipinde musi wa 20 auyi nekuti vari kunotiza mai mapurisa zvakare vanoziva kuti wakauya panapa kutodaidzirwa mapurisa wachidii wachitorwa vari kuti iyo baba wacho manje handiti ndo makadaidzira kuti baba wacho makadaidza kuti auye ndi baba wacho takati family yawo ndi baba wacho vane mhuri Vincent ndi baba wacho ndi baba wacho ndiwane mwana akafa South Africa saka witness mwana wa Vincent wakomana wekenge wari 5 wakati pondesu zvokuti wakati 1 resusu tina plus tiri 2 yo wakawanda plus muri mune mabara zvinongo chimbozo ndozvida kuitika ndobva wazotera uyo wari ari egawo kwakuchinomutora kwakumusvikira kumashops zvikatonzi uya kuno totokuda kupa uko kune chechi kupa uko handei ndobva mubata bhurugwa ndobva wati naye iye hasi kumboziva kuti tozvechokwadi pamwe rimina ndizvozvo ungosvika paungobva pachinga pamashops apa kusvika pahope apa ndobva akatangirwa kupondwa ipapo ndomamira chinhu zvakaitika pamekutwa saka isusu naweitenge tidayo hameno mambo I think panotoda kuti baba wacho zvataeka vakambotorerwa baba wacho mombe zvekumuripira imwe vana wacho vanochizodii vanochizobuda pachena but manje munokwanisa kuurahwa akagaya usiku wakakuya nepoipa papa mambo zvautita ndezvekuti warutoti wakauya warutotitsvagirira mashops vachitoti hanzi vanhu vaya vari pati enezvowani panonzi pamupekerana kwamashops vaya wani mukomana wenga ari pakangaita nemusikana wake pati wakomana wakatokwanisa kutobva futi pawakabva ipapa palast time wakatosiya waponda mufana yatonzi aiti masvingo ari muhospital saka waitotsvaga isusu asi mangamire kako amuri kufunga semuri mamuri kufungira kuti ndosikwanda kwenyu kutopangira kuti ngeke muri mamwe wachibva kunana karoyo umwe wachibva bhurwayo matsanangura mukutanya yacho mukuitora unge yakatokura ndeyemhuri zvokuti mamuda tarisira kufamba here ndozvezviripo kuti tione uroi hwedu wakatipondera zvekubhadharana izvi sitatipo ipapo asi tachida kuti tibatwe uroi hwedu hwatinawo tiri pamwe chete nekuti wakafambawo wakaonawo kuti tiri waro izvi isusu tida kuti tiri pamwe chete katoti wataonekwa ndochitondiro chete nekuti apa tinatokwana dzimba idzi dzakatowanda but dzakarohwa ndedzeni but pane dzimwe dzimba dzaitotsvagwa vamwe vanhu mukati imomo zvitonzi waripi vamwe vakatonobatwa kunzari kudzipwa dzimwe hatano dzimwe dzimba
vachibatwa paura kutoti vanhu vakutozaisa pamari pakufamba kwechikuita up and down so mukadai mona muno makatozara kuti tatofara kuti zvakauya vaishechi pamwe takuchiita setauoneswa vanhu zvakadai zvakadai but iwo manje kaya kutodirwisa kwawakaita vanhu kaya kutotaridza kuti waitovharidzira kuti ava vechechi ava vasatauri zvavaifanira kunge vachitotaura ipapo ndosaka wakabva wadzinganisa dzinganisa mano semaonera ndakaitera iyo ndakaonera munyaya iyi kuti paiswe judgment tingangoise mati chiri kudikwa chaiko kuti vana vatoisirwe force yekuti vange vatoripo havatouyi kana kwataura kuti uyai hauyi wabhozi unosvika kupolisi bhozi uya hauyi nekuti vane mhosva vanenge vazvipinza mugara megara ndofungidzira kuti kuda kunotorwa kunosinzisa mapurisa ekwanogara kuine oda yepakuno pakuenda ikoko kwanosinzisa mapurisa ekoko vakunobvira kuno kustiwa tizoenda kukriminal yavo iyo mapurisa ari kutadza ngei kuti vasenzese mapurisa kuti vadiwe vanhu vari mubulawayo vanhu vari mubulawayo isusu chakatisanisa chinhu mani chekuti baba havanakwanisa kuuya vachitaura kuti vana vakapadzwa madhokoneneko havanongokwanisa kutombouya kana nababa munenge varipo kuti muzoti vanongo zvakafamba vana vaoka vanenge vaine rimwe chete nemwana wavo it's complex ndokubayo kudzamhondi avo vasakatochenjererawo vanopundiwa ndidzo mhondi dziya dzakabuda payayo ndiwo wangu wacho vamwe vatombobuya futi kuno vachiteroraiza vanhu vobva vaidzokera futi kwavari kuguwayo vanhu ivava vashuwa vanofanira kuti vabatwe nekuti vakadarizva zvandiri kufunga vanhu vanobatwa kuti ndovapa tsamba handiti voenda kuna propo kanditi propo tinotaura kuti mukuru wemapurisa emanikareni kuti vanhu ava vabatwe kubulawayo vakaponda vanhu vakada kuuraya vanhu handiki but hapanai zviri kuitika muvanhu vari muzimbabwe mapurisa muno anofanira kuti aite basa ravo munhu ari muzimbabwe anofanira kuti anotorwa kubulawayo auye adi afese nyaya yake